Zimbabwe muri kuzviona sei. Hey, oh, shall remain. Oh, yours truly miss a one blow. One blow. Foolish government. Yeah, me raspi. Urumende yemageva akatumira mbava. Geva. Urumende yemageva tiri kutongwa netoti. Emerson uri geva. Geva. Takatumira mbava. Geva. Mbava. Geva. Mbava. Geva. Geva. Matoti. Urumende yembava tiri kutongwa negeva. Mbava. Toti. Takatumira. From bad to worse, tishiva kuna baba bona. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to your favorite platform on YouTube, Zwamanje Manje. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asikana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right. Yeah. Zvinhu zvachoka ma1 nezuro ndakaita live stream and then ndakaisa link yephone call, so people they are still calling in vachiisa contributions avo, and atofanhu vazhinji vafona vacho ndaselected this specific interview or recording yandaita kuti ndiuye nayo, kuti munhu ane 26 years asiri munyika yeZimbabwe akatiza mushure mekunge apisirwa musha wake nevatsigiri veZANU-PF. Akutaura zviri pamwoyo pake, zviri kumurwadza, zviri kumushungurudza. Ya, ma1. Kuseka tingaseke zvedu, kufara tingafare zvedu, kutukana mcomment section tingatukane tichita zvatinoita, but sometimes tinofanira kumboitawo serious mbichana. Imagine 26 years munhu atiza kumusha, apisirwa musha neZANU-PF. Ngatinzwei mashoko ari kutaura. Pandisandapinda muinterview iyi ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauroda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingaite sei, tisingavhunduke. Right, sekuru Chigocha Mazizi vari kutaura izvo kuti uyai tikubatirei matare vazukuru. Kana une chipi nechipi chakunetsa, bata sekuru Chigocha Mazizi panhamba dziri pascreen idzo, wonopinda mudare ravo vokubatsira zvinhu zvako zvoendeka. Nditika tisingatambise nguva, regai tipinde muinterview yedu tinzwe kuti zvakamira sei. Okay. Zviri kuitwa nevarume ava zvinhu zvacho zvakaoma. Zviri kuitwa nevarume ava zvakaoma zvekuti chimwe chandinoona chiri kuita kuti urongwa husanyanyoendera mberi inyaya dzemari. Dai paigona kuwanika munhu aigona kufanda kana mari dzematransport, zvirongwa zvaibudirira. Manje neupenyu huri kuraramwa kunoku zvinenge zvakaoma, kuti munhu usiye program dzaunenge uchiita uchida kunobatana nevamwe, muri inofa futi nenzara. Saka kudai paigona kuwanika vanhu vanogona kuisawo ruoko rwekuti vanhu kana pane program powanika transport, ndinoona zvinhu zvichienda mberi. Asi pakasadaro vanhu vanodzoka kumashure nekuti unenge usitorina kana chinhu chekubata, kuti ozoti wakuda kuendawo kunobatana nevamwe apa usina chaunacho zvinokuremera. Saka ipapo ndinoona sekunge ndo rimwe dambudziko rinonyanya kudzosa kumashure, nekuti takatowanda vatori ready zvekutoti nyangano chakatonzi chatsva nhasi. Vamwe takazvipira, vamwe takazvipira, zvakangofanana. Kusiri kufa ndikupi kana zvadai, nekuti macho muno musango matiri kugara tatongotagetewa nenhamo yacho yakawanda, kumba kwacho kuri kubvira. Saka zvinhu zvacho ma1. Saka ipapo ndo panga pane chiemo changu chikuru, kuti kana zvichigoneka, kana pane vanogona kubatsira, kana pane zvinenge zvichiitika, vanhu varipo, vanhu takawanda, tiri kutoda nezvazvo. Kutoda nezvazvo because zvakangofanana kuno kwaoma kuno. Yeah,
ndikupaona ipapo. But imimi bill number 3 iri munoroona sei? Bill number 3 iri inini handitodi kuzwa nezvaro rakatakwa bill number 3. Dai vanga vatoti ivo pane president achazouya next president ndo panoshanda bill number 3. Tairi support asi kwete kuti ivo nekuti vachiri kuda kudya vari kuda kuramba varipo toramba tiri support tinenge takutodzoka kumashure isusu. Saka chii chingaite kuti mimi muti hamusi kuda bill number 3? Sei musiri kuri supporta? Chikonzero chamungape kuti haini handisi kuri supporta because of zvakati nezvakati? Inini handisi kusupporta bill number 3 nenyaya yekuda kwekuti nekuti vakuda kuti bill number 3 iro ritorwe nemunhu aripo. Iwo mutemo uchiti kana pachisapotiwa bill rinozoshanda panext president anenge achiuya. Manje ivo vari kuti bill vada kubva vatorishandisa pana Mnangagwa izvozvo. Saka izvozvo ndo zvati tine problem nazvo izvozvo. Varoda kubva vachinja futi mutemo wacho iwowo wekuti zvimba zvangotangira isusu tinetseka zvakadai tiri mumasango kudai inguva yareba sekunge isusu tiri vamwe takatobva kuZimbabwe tichitiza saka hasha dzacho dzakanyanya. Yeah, I understand. Because isusu vamwe takauya kunoku I think 2000 pakanetsa nyaya dza99 paipai. Ndo patakabva kuZimbabwe tichimhanya iko tapisirwa dzimba taita sei saka zvinhu zvacho zvakaoma. But upenyu hwemuSouth Africa muri kuhuona sei? Upenyu hwemuno muSouth Africa wakungogara izvozvo zvakaoma, especially kunesu tinozviitira mabasa emaoko. Zvakaoma because panenge pachidiwa mapapers acho kuti ugase mapapers acho nyaya dzemari dzinenge dzinonyatsobatana zvakanaka. Kuno kwacho vanhu vari kuteerwa vachiurayiwa. Mapurisa ari kungosunga nyaya yemapapers zvacho zvakaoma. But hama dzedu dziri pamusha apa dziri paZimbabwe dziri kutaura idzo kuti ZANU-PF iri kutonga nyika zvakanaka. Vakadedzwa kumaRare vari kuenda, mapostori muri kuvaona vachiimba, zvese zviri kuitika. Chingave chii? Kungave kuri problem yedu here vanhu vasiri munyika yeZimbabwe tiri kuona kushata kuri kuita nyika muZimbabwe? Mapostori aya vanotakurwa nemabhasi. Vanosvika vopiwa masapatina ikoko. Saka ndo zvimwe zvinoita kuti vaite sei vange vanorerekera kwavari. Asi chokwadi chiripo ndechekuti hakuna munhu achada musangano uya washata uya. Musangano uya washata uya. Pakaipa. Zvekungoti vese makaona wese ari kumira panyaya dziya. Chake chiri pari inyaya yekudya kwete kuti kuitira upenyu kana ramangwana revana vake hapana. Kungoti no as long ndagona kurarama ndawana zvekudya ndo zvavari kuraramira izvozvo vanhu vari kusapota musangano uya. Zvevamwe zvokuti vamwe vese ruzhinji ruri kuita sei havana basa nazvo as long ivo pachavo vaguta. Oro newe une nzara wakati varume ndine nzara wakandovajoina vanokupawo asi hatingararamira izvozvo nekuti upenyu hwati kurarama hwakaoma. Izvozvo vana vazhinji makada kunyatsotarisa vana vazhinji havasi kuenda kana kuzvikoro nenyaya yekuda kwematongero ari kuita nyika. Saka zvinhu zvacho zvinotoda kutobatana kwete kudzoka kumashure. Isaitoshuvira kuti kana pane vamunogona kutisanganisa navo vekuti zvinhu zviende mberi tosangana navo isusu toenda mberi because kumashure kuri kupisa, kumberi kwacho futi kuri kupisa. Saka toita sei kusiri kufa ndekupi. Ndopaone papo. But sekuona kwenyu mimi kubva pakapinda Mnangagwa 2017 kusvikira nanhasi pane here chibodzi kana zviviri zvamunganongedzera kuti dai pasina Mnangagwa tingadai tisina zvakati nezvakati? Kwandiri nini hapana because ini ndiri munhu anofamba zvakanyanya. Ndaona zvakawanda mune dzimwe nyika. Saka ndinotoona songe kumusha kwedu takatosarira zvinhu zvavaifanira kunge vakatoita kuma1985 izvo. Kwete makore ano. Taifanira kunge tatodarika pastage yatiri. Makaona vanhu vanenge vachiti kunopiwa vanhu motokari, vanhu vapenyu, vanhu vatano, vanhu vatori nemari dzavo, asi kune zvirema, kune vanhu machembere vasina mabasa.
kune munoona vasina chavanopiwa, vasina chavanowana, saka tingati tine nyika pano pakadaro. Ya panenge pasina zvakaoma. And then Panenge pasina mubvunzo wangu wekupedzisira, pane nyaya iri kunetsa. Vamunangagwa vari kunzi vane mwana ane 9 months. Ndakaizwa muchitaura kuswera nezuro. Pane kwatiri kuendere, mahure mukuru akawandisa, vana vemukuru vakawandisa, hatisi kuvakanyika, tiri kungohura chete. Munoti chione? Tiri kungotenderera panzvimbo 1, nefokasi yese yatova kuvana, mwana iyeyo, kuvana vadiki vari kunzi vana vadiki ivavo. Zvenyika pasina. Mukuru ngaachienda andozorora, nguva yake yapera zvino. Chokwadi icho. Nguva yapera. DJ Hori, mundiitirewo favor ipapo, mutisanganisewo nevamwe vanogona kuita kuti kana pachidiwa kuita zvekukasira isusu tiripo vakomana vari fast vasina chinono.